Comrade Bombshell Geza, in his last address, yakaita yakaratidza kuti it was the first short address yakaita pasocial media pahandle yeyoutube. Panguva ino tinoona kuti Bombshell Geza ataura mashoko anoshamisa anonzi we are on top of the situation. Mashoko ataurwa naBombshell Geza panguva ino tinoona kuti achiuya necourage neumhare waanouya achitaura achiti we are on top of the situation. Zviri kusiya macitizens ane maquestions akawandisa kuti uyu mukomana anonzi Bombshell Geza ari kuzama kuti he can outshine the military kana the riot kana the police. Sanapinda mashoko amudanyorwa pana approve subscribe like on the bell icon. Panguva ine vanhu vasiri kuziva kuti Bombshell Geza ari kurely on what. Muzimu pana pamudanyora achiti in a short statement on Friday evening, War veteran Blessed Geza is leading the March 31 protest, condemned Zvigananda for looting state funds. It records, we are proceeding with the protest as scheduled. There is no turning back. Sit back and relax. Everything is in place, he said. Mass protests are expected in response to President Emmerson Mnangagwa's alleged attempts to violate the constitution. Comrade Bombshell Geza understands and deploys decoys. It's certain that there are specific people who will be in the streets, says. Tomashwa anobuda panapa tinoona kuti Bombshell Geza achiuya aita mashoko achiti is on top of the situation. Achienderera mberi panapa panobuda mashoko ekunzi zvakuandastandwa nevanhu kuti pachake pane vanhu a certain group of people vari specific vari kuzikanwa kuti ndo vachange vari mumastreets, maybe achange ari maallies aBombshell kana kuti maforces anenge ari aBombshell. Atiri kuona kuti ndo ari kuenda achinofighta the regime panguva ino. Zvatiri kuona Bombshell Geza achitaura mashoko achiti he is on top of the situation. Tiona nemabombings aakaita, tiona nezvimwe zvinhu zvazviri kungoitika. We do not know panguva ino mamwe masides asati abuda, maybe ari from the ruling party kana mamwe macitizens asati aimage nekushow up their support for Bombshell Geza. Panapa tichiona vanhu vachingomirira, tiona everyone is on social media akangomirira kuona nhau kana mavideos at this 31st protest are scheduled for Monday. Panapa this situation break a record since Zimbabwe chiona rusununguko, tiona mawa veterans atichamuka zvakadai. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.